Holy God, we praise you and thank you for this Sabbath day. Mwari vatsvene tinokurumbidzai nekukutendai nesabata ranhasi. Thank you for the many blessings you have given us. Nokutendai nezvikomborero zvakawanda zvamakatipa. Lead us, guide us, and direct us. Titungamirireiwo mutidirectawo. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. Well, welcome everybody to our meeting this Sabbath. Tinokuchingamidzai mese kumeeting yedu sabata rino. I want to carry on some thoughts from our last presentation in Florida. Toda kuendera mberi nedzimwe pfungwa dzedu dzatakapedzisira mupresentation yekuflorida. You remember that we were looking at Christ object lessons. Mukarangarira taitarisa bhuku Christ Object Lessons. We have a small group here, so I'm going to perhaps ask them some questions, but I won't receive comments online. Tine boka diki pano, ndichange ndichivabvunza mibvunzo, asi handisi kuzotora macomments epaonline. So for those who are here, why were we looking at Christ object lessons? Why did we go there? Kune vari pano, nemhaka yei taitarisa Christ Object Lessons, takaenderei ikoko. Anybody? So someone said compare and governments. Pana ati taida kucompare. Go ahead, Carol. A.T. Jones article that you had. So we looked at the article or the sermon from A.T. Jones from the Advent Review and Sabbath Herald. Takatarisa article reku Advent Review and Sabbath Herald ra-A.T. Jones. But I still need a bit more detail why we went to Christ object lessons. Asi ndoda detail kuti takaenderei kuna Christ Object Lesson. Tyler. To find I forget if it was a first or second witness to compare the movement, I believe. So Tyler said we went to Christ object lessons as a second witness to make a comparison of the movement. I believe it was to radical feminism. to try to understand a subject that we've been addressing for a long time now. Tyler ati takaenda Christ Object Lesson second witness kuti tizame kunzwisisa subject Which is what radical yatatichizama kuda feminism is. kunzwisisa kwenguva refu yezvinezvi yekuti radical feminism chimbori chii. Alyssa? Same thing, better define radical feminism. So Alyssa said that, she agreed with Tyler's explanation. It was to better understand and to quantify radical feminism. Alyssa ati anokutenderana naTyler kuti kunzwisisa zviri nani nekuita quantify feminism iri radical. As we continue down this path, Patinoramba tichifamba nenzira iyoyi, if you haven't already realized it, kana usati watozviona wega, we're going to get to a place or a conclusion tichasvika panzvimbo kana conclusion that our definition yekuti definition yedu of radical feminism yefeminism iri radical is what? I'm not asking for the definition, some concept about it, some observation about it. kuti yakaita sei. Handisi kubvunza kuti mutipe definition, tongovhunza kuti zvatakaongorora kuti definition yedu yakaita sei. So I've got on the digital whiteboard, our definition of radical feminism is Definition yedu ye-radical feminism. I'm not asking for a definition. Bob? Doesn't compare to anything on this earth. So Bob says it doesn't compare to anything on this earth.
wobva ati haina chainofanana nacho pano pasi. Anyone else? Pane mumwe zvakare here? Okay, so we're going to go with that definition, Totora definition or iyoyo that idea, that concept. kana kuti pfungwa iyoyo. So our definition of radical feminism is not the same Definition yedu yeradical as the feminism world's haina definition. kufanana nedefinition inopuwa nenyika. And this is going to cause people problems. I think it already is and already has. Iri We began our journey in inspiration, as you all know. patakatanga rwedu muinspiration sezvatinoziva tese. We got into some problems, if I can express it that way. Takawira mumatambudziko kana tichigona kutaura nenzira iyoyo. So to try to rectify or get out of that problem, what did Elder Tess do? Kuzama kugadzirisa dambudziko iroro kana kubuda mudambudziko iroro, Elder Tess vakaita sei? Any thoughts? Pana ane pfungwa here? Okay, forget that question. Go back to my original thought. We began in inspiration, and I said there were some problems. Takatanga tiri muinspiration, ndikati pane matambudziko anga aripo. So what's the problem? Dambudziko nderechii? What's the problem if you just confine yourself to inspiration? Dambudziko nderechii kana ukangozvivharira muinspiration chete? Bob? Yes, Jan? Are some pieces of inspiration dispensational? So when you read inspiration, you have to be really careful to contextualize it correctly. Paunoverenga inspiration, unofana kuve careful kuisa mucontext zviri careful. Because some of it's dispensational. Nekuti zvimwe zvacho zviri dispensational. In fact, if you take the concept of line upon line, you'll see that everything is dispensational. Ukatora concept yaye line upon line, uchaona kuti zvinhu zvese zvitori dispensational. Plus, everything can be recycled. Plus zvinhu zvese zvinogona kuramba zvichishandiswa patsva. So that's not actually a problem. Saka iri haristori dambudziko. It's actually a blessing. Chitori chikomborero. Tyler. There's, in the Bible and Spirit of Prophecy, there's no example of radical feminism. There's no, it's all very patriarchal. So when we looked at inspiration, Saka patakatarisa inspiration, all the stories, the perspective of inspiration is patriarchal. nyaya dzese dzirimo, perspective yeinspiration ndeyepatriarchy. I'll use the word seem or appears, Chashandisa vara rekuti inoita sekunge. and you can decide for yourself if you want to change the word appears to actually is, or you feel comfortable with appears. Unozvisarudzira wega kuti uchada kuchishandura vara rekuti inoita sekunge here kana kuti itori. So if you go to inspiration, that's Bible, Spirit, Prophecy, it appears patriarchal. Ukaenda kuinspiration, Bible, Spirit of Prophecy, rinoradzika kunge riri patriarchal. And therefore it appears wrong, and therefore it appears sinful. Naizvozvo rinoradzika kunge riri wrong, zvotoradzika kunge rine chitema. And if we're going to be students of prophecy, Kana tichizove vadzidzi veprophecy, what can you not do? chii chausingagoni kuita? You can't go to dreams and visions. Haugoni kuenda kuzviroto nemavision. You cannot go to either yourself
or another individual's experience and say that they are being led by God. Haugoni kuenda kwauriwe pachezvako kana kuti experience yemumwe munhu wobva wati vari kutungamirirwa naMwari. I don't think that's the definition of faith that Miller uses. Handifungi kuti ndo definition yekutenda inoshandiswa naMiller. I think it's much more mechanistic. Ndofunga kuti yakanyanya kuve And if you go down mechanical. that path, Ukafamba nemunzira iyoyo, you end up getting funneled or forced into a thus saith the Lord. unopedzisira wakuendeswa kana kuti wakumanikidzirwa kuenda kuthus saith the Lord. Even if you try to explain that picture that you see, even if you try to explain it away, you're still confined to a thus saith the Lord. Kunyange ukazama kutsanangura picture iyo yaunenge wawana, unoramba wakamanikidzirwa kuenda kuthus saith the Lord. So the problem with inspiration is it's too limited. Dambudziko neinspiration ndeyekuti ine malimits akanyanya. And it's hard to come to conclusions outside of inspiration without either damaging your faith or disobeying what God's word says. Uye zvakaoma kuenda mumaconclusions ari kunze kweinspiration. Either usina kudhameja kutenda kwako kana kuti usina kuenda neimwewo nzira. Kathy? Is confirmation bias part of that also? So Kathy asked about confirmation bias. Keta ari kubvunza nezve-confirmation bias. So confirmation bias is going to be lurking everywhere you go. Kwese kwauchatarisa confirmation bias ichange ichingovapo. And in just a little discussion that I've just broached, Mudiscussion yatabva kuita, you can't trust your experience because that's one of the classic problems of confirmation bias. haugoni kutrasta experience yako nekuti ndo rimwe dambudziko raunosangana naro, confirmation bias. So the problem with inspiration, if you confine yourself to those words, Dambudziko those neinspiration ukazviisa ukangozvimanikidzira kunge uri it's mumawedzi very wayo difficult kana to mumadocuments aya, explain or justify a new right and a new wrong. zvinozonetsa manje kutsanangura chimwe chinhu chitsva chine chiri right kana kuti chimwe You chinhu either chitsva reject chine it chiri wrong. Either uchachiramba or you pretend kana kuti unonyebedzera that it's okay when it's not, kuti chiri right icho chisiri, or you try to look for some other solution. kana kuti unozotraya kutsvaga imwe solution. We began in inspiration, Takatanga tiri muinspiration, and then where did Elder Test take us? Elder Test vakatiendesa kupi? It's going to move us away from inspiration. Vakatibvisa kuinspiration. I think we should all be clear and honest about that. Ndofunga kuti tese tinofanira kunge takajekerwa nazvo uye tiri pachokwadi mazviri. Where's she going to take us? Vakatiendesa kupi? Bob? Methodology. To parable methodology. Vakatiendesa kumethodology yemaparable. I would say no. Ndinoti kwete. She copied that from us Vakatiteedzera izvozvo or Miller. kana kuti Miller. So she's using the same techniques that we've been using for 2 decades before she came. Saka vari kushandisa matechniques aangofanana neatari kushandisa madhekedzi maviri apfuura ivo vasati vauya zvavo. Kathy said culture. Kete ati culture. Sources. Penny said media sources. Pane ati vakatiendesa kumapepa nawo. So I'm going to say that Elder Tess moves us away from inspiration and goes to the secular world. Saka Elder Tess ndichati vakatibvisa kuinspiration vakatiendesa kunyika iri secular. So when we talk about media, Patinotaura nezvemedia, I know many of us think of the news, ndoziva kuti vakawanda vedu vanofunga
nhau. But I wanted to understand media as a broader concept. Asi ndoda kuti tinzwisise media seconcept yakakura. I'm already on public record saying we don't read enough books. We actually focus too much on opinion pieces in the news. Ndinogara ndichitotaura kuti hativerengi mabhuku akakwana. Tinonyanya kufokasa chaizvo pamaopinion evanhu anobuda mumapepa nawo. So what did we do? Saka chii chakazoitika? She's taken us away from inspiration, away from the Bible, to now secular sources to find the truth. Vatibvisa kuBible, kuinspiration, vakatiendesa manje kuma-secular sources kuti wane chokwadi. Any thoughts? Any comments? Kana nepfungwa here kana ma-comments? One second. Alyssa? First I was saying the four horsemen, but the secular sources now, like Michael Moore or AOC. So this has given some examples of secular sources. Elisa ari kutipa mienzaniso yemasources ari secular. We could have hundreds. Tinogona kunge tine anosvika kuma-100. So I'm not trying to identify individuals, particular individuals. I just want us to see that we've moved away from the Bible and moved to secular sources. Handisi kuzoidentifya ma-individuals zvangu. Toda kungoti tingoona kuti takabva kuBhaibheri tikaenda kuma-sources ari secular. Why did we even go to inspiration? Why did you go to the Bible? What's the purpose of it? Sei takatomboenda kuinspiration? Sei takabva kuBible? Basa razvo raiva rekuita sei? Learn the truth. To learn the truth. Taida kudzidza chokwadi. I know people are going to object, but Ndoziva I kuti think vanhu it's a vacharamba. dangerous course to learn the truth from dreams and visions or personal experiences. Ndoziva kuti vanhu vacharamba, asi ndofunga kuti zvinhu zviri dangerous kudzidza chokwadi kubva kuzviroto nemavision kana muma-experience evanhu ari personal. You call it what you want, impressions, God's leading. Unogona kuzvidaidza zvaunoda, ma-impressions, kutungamirirwa naMwari. It's really dangerous to go down that path to base your understanding of truth upon that foundation. Zvakaoma kudzika nenzira iyoyo kuti ugobhesa kunzwisisa kwako kwechokwadi pafoundation yakaita So saiyoyo. when you find that you can't get the answers from the Bible, Spirit Prophecy, you have to look somewhere else. Saka paunoona kuti haugoni kuwana mhinduro kubva paBible, paspiritual prophecy, unofanira kutsvaga kumwe kunhu. So Elder Tess took us to the secular world to find the truth. Saka Elder Tess vakatiendesa kunyika iri secular kuti vawane chokwadi. And what did the movement say? Movement yakati kudii? Amen. Go ahead. We identified those people. I don't know if this is a thought you're touching, but we identified those people as prophets. So when we go to the world for the source of truth, Saka patakaenda kunyika tichiti ndo yasource yetruth. Tyler said, I made the comment, or someone made the comment, that we identified those people, those sources as prophets. Tyler ati ndakaita comment kana kuti pane munhu akaita comment yekuti taakuidentify vanhu ivavo sema-prophets. So you all need to have at least a vague concept of how she did that, the steps that she took. Saka pamwe mune vague concept yekuti vakazviita sei, vakatora madanho api kuita So as soon zvavakaita. as you step down that pathway, Paunongotanga kufamba nenzira iyoyo, you're going to end up, or you already have ended up, in the same ditch that you began in. unogona kuzongopedzisira wava mugomba rakafanana nerawakatanga uri mariri. So the new gurus have come along. Maguru matsva vakauyawo, These are positive ones, not negative ones. ava ndo vari positive kwete vari negative. And now we say we get our truth from them. Ndobva ndati takawana chokwadi chedu kubva kwavari. And I don't think we're conscious of the fact yet, Handifungi kuti tiri conscious nepfungwa but we're iyoyo, getting there, asi taakusvika ikoko, that we're in the same mess that we began in.
kuti tiri mumatope akafanana neatakatanga tiri maari. And the more you look, the more you're going to see that there are problems. Paunoramba uchizotarisa unotoona kuti patone matambudziko. When you go to the world and you say, thus saith the Lord, Paunoenda kunyika woti izvi ndo zvinotaura Jehovha. just like you did with inspiration, Sezvaunongoita neinspiration, you'll see uchaona kuti the definition of in inspiration of how relationships should function is not right. definition irimo muinspiration yekuti ukama pakati pevanhu unofanira kufunctiona sei haisi And if you right. go to the secular world and do the same thing, I think you're going to begin to see that there are problems there too. Ukaendawo zvakare kusecular world uchatanga kuona kuti madambudziko akafanana naiwayo arikowo zvakare. The Bible, inspiration, is a positive document. There's no negativity about that. I'm not trying to say that at all. Bible kana inspiration document iri positive, handisi kuzama kutaura kuti pane chiri So when we're negative discussing pariri. the world or secularism, Saka patine tichidiscassa nyika kana kuti secularism, and we talk about prophets, totaura nezvemaprophets, we all need to be clear that that's all positive. There's no negativity about that. tese tofanira kunge takajekerwa kuti zvinhu zviri positive izvi, hapana chiri negative I'm not pane talking izvozvo. about bad people. I'm talking about the sources of truth that we turn to today. Handisi kutaura nezvevanhu vakashata, ndiri kutaura nezvemasosi echokwadi atinoenda kwaari nhasi uno. I think people in the movement are beginning to realize that we're being sent down a path that isn't quite correct. Ndofunga kuti vanhu vari mumovement vaakutanga kuzviona kuti taakuendeswa munzira isina kunyatsokuti twasa. At the last camp meeting last week in Florida, Camp meeting yakapfuura kuFlorida vhiki picked up rapfuura, a subject that we've discussed before, takatora subject yatakambotaura kare, which was what? yaiva yekuti kudii. What was the sort of the theme or concept of the studies that I did in Florida, the 4 presentations I did? Nyaya kana kuti theme kana concept yemapresentation atakaita yaiva yekuti kudii. Alyssa? So Alyssa said, compare liberal feminism with radical feminism. Elisa ati takafananidza liberal feminism That's what neradical we did in feminism. Florida. Ndozvatakaita kuFlorida. And we discussed the purpose. First, we discussed the definitions Takataura nezvemadefinition of those 3 terms. emavara matatu iwayo. Then we discussed the goals of both camps, both groups. Kwakuzotaura magoals The emagroups conclusion we ari came to maviri. was what? Conclusion yatakasvika pairi yaiva yekuti That they kudii. want social reform Kuti vanoda social reform, and in order to achieve social reform, what did they both do? kuti vagone kuwana social reform iyi, vese vari vaviri vanofanira kuita sei. And this is said that they both work Elisa within the ati system. vese vari vaviri vanoshanda vari mukati mesystem. And that seemed to come as a surprise to a number of people. Izvo hazvifaniri kushamisa, zvakauya zvichishamisa vanhu vakati wandei. So I don't know if I've said it this explicitly. Handichazivi think kuti I have. ndakazvitaura here izvi pachena. Ndofunga kuti ndakazvitaura. Drop the first word, drop the word liberal and drop the word radical. Tikabvisa mavara ekutanga rekuti liberal nerekuti radical. We're going to talk about social reform. Tichitaura nezve social reform, We're talking about the institutions that Tichi- run the world, run societies. tichitaura nezvemainstitution emunyika, emasociety. If you take the word feminism, Ukatora vara rekuti feminism, what cannot feminism deliver? What is it unable to deliver? chii chisingagoni
kuunzwa nefeminism. What do you need to add to that Chii chaunofanira kuwedzera pamusoro in pacho order to come to a more definitive answer? kuti usvike pamhinduro yakanyatsokuzara. So as you're thinking about that question and the answer to it, Pamune muchifunga nezvemubvunzo iwoyo nemhinduro kwairi, let's go back to the one that our favorite comparison of feminism. ngatidzokerei kucomparison yedu yatinonyanyofarira It's what? yefeminism. Ichi Black Lives Matter. Good. Black Lives Matter. ndeyekuti Black Lives Matter. And what does it not say in that, if I call it a title, what does it not reference? Chii chaisingatauri nezvacho mutitle iyoyo. I'm going to predicate that question. What does it not need to address? Chii chaisinganide kuadresa mutitle imomo. Because if it needed to address it, it would have done. Nekuti dei yainida kuzviadresa yaifanira kunge But the yakazviita. architects of that concept saw fit not to go any further than they did. Asi vakagadzira concept iyoyo vakazviona zvakafanira kuti vasaramba vachienderera mberi nekuisa concept So iyoyo what am I imomo. talking about? Ndiri kutaura nezvechii? Alyssa said, not that issue. It's not about the white lives. We're talking about feminism and have to, yeah, Sorry? we're talking about feminism. Hanzi haisi nyaya yema-white lives. I'm not sure if I understand what you've just said. So if we're not talking about white lives comparing with the black lives. So it's not comparing black with white. Hakuzi kufananidza upenyu hwevachena nehwevatema. The women's lives matter as much as the men's lives. So it's not about women comparing to men, because that's black comparing to white. Hazvisi zvekuti madzimai vachifananidzwa nevarume kuzi ndozvakafanana nekuti black iri kucompare newhite. Inclusiveness. Sorry? Egalitarian all-inclusiveness. Alyssa said egalitarianism or all-inclusiveness. So I'll give you what my thoughts are. Elisa angati egalitarianism kana inclusiveness zvinova nyaya dzekuincluda vamwe vanhu nekuenzana. The question that came to my mind Mubvunzo wakauya kupfungwa dzangu was this word, black. ivara iri rekuti black. And the question I asked myself, Mubvunzo wandakazvibvunza inini, what kind of black? kuti imhando ipi yeblack? Big black people, small ones, strong ones? Vanhu veblack vahombe here, vadiki here, vatete here, If you vakadii? start adding anything onto that, Ukatanga kuwedzera zvinhu panyaya iyoyi, which means you refine your definition, zvoreva kuti unoita kuti definition yako ive yakatsetseka, what do you end up doing? unopedzisira wakuita sei? Alyssa said you get narrower, Elisa ati zvinowedzera kuva naro, it becomes less inclusive, Tyler said. hazvichawe include vamwe vanhu, ndozvataurwa I want us naTyler. to see that. Ndoda kuti tione izvozvo. Whether or not the authors of this movement realized all of this, they've done a really good job. Kana kuti vakazviona here kana kuti havana kuzviona vanhu ivava, vakaita basa rakanyatsokunaka. It's not too complicated and it's not too simplistic, but it doesn't do the right job. Harisi complicated, harisi simple zvakanyanya, asi harigoni kuita basa racho zvakanaka. So what kind of black lives? Saka imhando ipi yeupenyu hwevatema? Answer, Mhinduro, all black lives. vanhu vese So vatema. we're okay with that. Saka izvi zviri right here izvi. So let's go back to feminism. Sati ngatidzokerei kufeminism. I can't remember exactly the question that I asked about feminism. Handichanyatsorangarira kuti mubvunzo wandakabvunza wefeminism ndewekuti kudii. Alyssa? Elisa, Yes. So I asked, with respect to feminism,
Saka ndakabvunza kuti What- maererano What's the nefeminism, limitation when you say feminism? limitation iri papi paunongoti feminism? And the answer is, Mhinduro ndeyekuti, Alyssa? It's only talking about women. Lisa, So Alyssa said it's only talking about women. No, that's not what the issue is. Elisa ari kuti iri kungotaura nezvemadzimai. Ndikati kwete, We've just haisiriyo gone to nyaya Black yacho. Lives Matter, Ukaenda kuBlack Lives Matter, and I've said it's not about comparing black and white. tikati hazvisi zvekukompeya vatema nevachena. So therefore, when you say feminism, it's not saying you're only looking at women. Saka pazviri kutaura feminism, hazvisi kuti uri kungotarisa madzimai chete. So you can either look at it as a concept, or you can work through examples in your mind and try to think, what could feminism not deliver? Unogona kuzvitarisa iri concept kana kuzvitarisa mupfungwa dzako kuti chii icho feminism inogona kutadza kudhilivha. Kathy? Kathy, So Kathy says feminism cannot deliver equality to all. Is that what you said? Kathy ati feminism haigoni kudhilivha equality kumunhu wese. I'd like to do a vote on that, but there's not enough of us. Ndaida kuvhota, but hatina kunyanya kuwanda edu. Who disagrees with Kathy? Ndiani anorambirana nezvataurwa naKathy? Okay, we've got a few people. Tina vanhu vashoma. So I'm going to say half the group disagreed with Kathy. Ndichati hafu yeboka yarambirana naKathy. I think Indinofunga, if you just look at the word feminism, ukangotarisa vara rekuti feminism, if you look at what it stands for, ukatarisa kuti rinomiririra chii, you could go to a dictionary definition, you could look at a concept. unogona kuenda kudictionary, unogona kutarisa concept. I guess I want to make the bold statement Ndoda kutaura kuri bold, that feminism kuti feminism delivers everything. inodhilivha zvinhu zvese. There's nothing it cannot do. Hapana chinhu chaisingagoni kuita. It's all powerful. Ine masimba ose. When you understand what the term means, Paunonzwisisa kuti vara iri rinorevei, when you understand what the objective is, paunonzwisisa kuti donzvo ravo nderei, just calling yourself a feminist gives you everything and anything you could ever want. kungozvidaidza uchiti mufeminist zvinokupa zvese zvawakamboshuwira kuve nazvo. That's what I think. Ndozvandofunga. Because I've asked people, Nekuti ndakambobvunza vanhu, tell me about this radical feminism thing that you speak of. ndiudzei nezveradical feminism iyi yamunotaura nezvayo. Because I can't see what they're doing or what they've even done ever. Nekuti handivoni zvavari kuita kana kuti zvavakatombobvira vakaita. And the place that people almost always goes to is the suffragette movement. Vanhu kwavanogara vachingoenda kumovement iya yemasuffragettes. So when they start talking about suffrage Saka pavanotanga kutaura nenyaya dzesuffrage, and they read stories, voverenga nyaya, they say, look how radical those women were. vanobva vati tarisai kuti madzimai avanga vari radical zvakadii. And we've already discussed, I think, that the definition that they're using is not right. Takatotaura kudhara ndofunga kuti definition yavanenge vachishandisa haisi right. What are they actually saying, Tyler, about those women? Vari kutoti kudii Thailand pamusoro They pemadzimai are aya. acting out, they're very extreme in their actions. So Tyler said, Tyler people ati took the word radical to mean extreme or crazy. vanhu He didn't use the vakatora word crazy, I vara did. rekuti radical kureva kuti vari extreme kana kuti vanopenga. Havana havo kuti vanopenga, ndindariwedzerera. And because they did wild things, they must have been radicals. Nemhaka yekuti vakaita zvinhu zviri wild, vaifanira kunge vatori maradicals ndofunga. Or if you don't want to
be that controversial, you'll say the following. Kana usingadi kuve controversial zvakadaro unongotaura zvinotevera. They changed the world upside down Vakapidigura nyika and they made such huge changes to society, vakaita shanduko dzakakura chaizvo munharaunda. seems to meet the bar or the criteria of being radical. Kwandiri ndo zvinoita kunge ndiyo bhaa kana kuti mezha yekuti kuva radical chii. And before I give my rebuttal, you give your rebuttal to that position. Ndisati ndakupai zvandinofunga, imi ndipei zvamunofunga kuposition iyoyo. Tell me what they're not seeing or the mistake that they're making. They Look- being the members. Ndiudzei zvavasiri kuona ivo mamembers kana kuti zvavasiri kukwanisa kunhonga Are you ipapo. saying in the accusation of extremism or So I'll redo my question. Ndichabvunza pakare mubvunzo wangu. I asked about feminism. Ndabvunza nezvefeminism. Then I asked, well, what is radical feminism? Ndikazobvunza kuti ko radical feminism chii? And people say, oh, a good example is the suffragette movement. Vanhu Suffrage. vakati muenzaniso wakanaka ndiyo movement yemasuffragettes yayi. Look how radical they were in their behavior. Tarisai kuti vakanga vari radical zvakadii mumuitire wavaiita. Look at the huge changes that they effected. Tarisai shanduko huru dzavakaita. If that's not radical, I don't know what is. That's what they would argue. Kana zvisiri radical then handizivi kuti chii chinganzi chiri radical. Ndo And argument my question yavanopa. is, what's the rebuttal to that? Mubvunzo wangu ndewekuti mhinduro izvozvo ndeyekuti kudii. Alyssa? Elisa. It might seem radical from the perspective of male privilege. It may appear to be radical Zvinogona To us. kuoneka kunge zviri radical kwatiri because they're tackling male privilege, nekuti vari kutakla privilege Not yevamamales. really that radical to want equal rights. but Alyssa said it's not radical to want equal rights. Asi ati hazvisi radical kuda ma-equal rights. And you're using the term radical in what context? Uri kushandisa vara Yeah. kuti radical mucontext ipi. It's really hard not to fall into the trap of saying radical means extreme. Zvakaoma kusadonhera mumambura ekuti radical zviri kureva kuti extreme. Tyler? Tyler. trying to use the correct definition of extreme? It wasn't radical. I may forget extreme, but it wasn't radical because it never was able to solve the root issue of patriarchy. It was only trying to patchwork it. So Tyler said it wasn't radical Tyler ari kuti zvakanga zvisiri radical because it never went to the root of patriarchy. Yeah? nekuti hazvinambobvira zvakasvika pamudzi wepatriarchy. It was like putting a temporary patch on the system. Zvaita sekungonama bandage riri temporary pasystem iyoyo. So if we went back to last week's study and looked at the definition of liberal, Tikadzokera kuchidzidzo chevhiki yakapera tikatarisa definition yeliberal, the terms or the condition by which that movement operates, materms kana maconditions ayo movement iyoyo inoopareta, its goals, its objectives, donzvo rawo, maobjectives ayo. I hope if we're not all certain now, we're at least more comfortable Ndrovimba kuti kana kuti tisati tacertain ndinovimba kuti tava comfortable at least that movement wasn't radical, but that it was liberal. kuti movement iyoyo yakanga isiri radical asi kuti yakanga iri liberal. And doing extreme things, Kuita zvinhu zviri ma-extremes, dangerous things, zvinhu zviri dangerous, to get social reform or liberal change kuti uwane shanduko dzemusocial kana kuti liberal doesn't change, turn it from liberalism into
radicalism. hazvizvishanduri kubva kuve liberal kuti zvaakunzi zvaRadical. So I'm suggesting Saka ndikusugesta all the social reform that we have had social reform yese, shanduko dzese dzemusociety in the dzatakangova world, nadzo period, munyika yese, can all be explained by the word or the term feminism. dzinogona kutsanangurwa dzese nevara rekuti You don't feminism. need to add anything else onto that. Haunide kuedhera chimwe chinhu pazviri. It delivers on everything. Inodhilivha pane zvinhu zvose. If you think of education, Ukafunga nezvenyaya dzedzidzo, health, nyaya dzeutano, and work, nyaya dzemabasa, in the context of being under the law mucontext or yekunge legal, vanhu vari pasi pemutemo or a legal framework, kana mulegal framework, feminism delivers on everything. feminism inodhilivha pazvinhu zvose. And that's the conclusion I hope that we came to last week. Ndiyo conclusion yandinovimba kuti takasvika pairi vhiki yakapfuura. Well, So you're saying we don't need to differentiate, we don't need to add the qualifier, liberal or radical to see that all of social reform or all that we're talking about has been achieved? Is that what you mean? Or can be achieved? can I just clarify, can the translators hear Tyler? Okay, so I'm not going to repeat what he said. You go ahead and translate. Saka Tyler ari kuti muri kuti hatinide kuedhera vara rekuti radical kana liberal here pamaqualifier feminism idzi. Tongoiti feminism So zvakakwana the answer to zvakadaro. that question is yes. Saka mhinduro kumubvunzo iwoyo ndeyekuti hongu. This word that we put in front of it, liberal or radical, is redundant. Iri vara ratinoisa pamberi payo yekuti liberal kana radical harine dzokororo mukati. If we were to go back to what we did last week, when we start talking about how radicals work, Patinodzokera kune zvatakaita vhiki rakapfuura tikatanga kutaura nezvekuti vari radical vanoshanda sei. on day one, what was the general consensus about radical? Kubva pazuva rekutanga zvatakabvumirana zvaiva zvekuti kudii pamaererano nevari radical. Alyssa said, can you hear Alyssa? Okay, so she's a bit further away. So Alyssa said, we'll conceptualize radical as working outside of the system, against the system. Elisa ati tichafunga radical sekushanda uri kunze kwesystem kana kushanda uri against system. And why would you come to that conclusion? What forces you to come to that conclusion? Nemhaka yei uchisvika paconclusion iyoyo, chinokumanikidzira kuti usvike paconclusion iyoyo chii? Because it's logical. Nekuti zvine logic mukati. What forces you down that path? Chii chinokumanikidzira kuenda panzira iyoyo? I'm radical, therefore I have to work outside of the system. Ndiri radical, naizvozvo ndinofanira kushanda ndiri kunze kwesystem. Why is that? I'm going to say logically correct. It borders on saying correct. Nemhaka yei tikashandisa logic zvinenge zviri correct, zvino mabhodha nekunge uchiti Because I think this is correct. the reason that we were stuck there. Ndofunga kuti ndo mhaka takanga takanamira papo. We know it's wrong, by the way. Tinoziva kuti zviri wrong. We found that out by class 3 or 4. Takazozviona patakazosvika kuklasi yechitatu kana kuti But yechina. why did it seem right? Nemhaka yei zvaita unge handizvozvo chaizvo. Alyssa? We see patriarchy as the system, so we have to work outside of that. Was patriarchy as well? Outside or as the system, so we have to work outside of that. So if you take the definition for radical as root, which is the proper definition, Ukatora definition yeradical kuti root, inova iyo definition chaiyo. and if the system is patriarchy,
Kana system yacho iri and yepatriarchy, you want to get to the root of it, iwe uchida kusvika pamudzi wayo. that means two things. You have to get to the root in understanding, and you have to get to the root to fixing. Zvinoreva zvinhu zviviri, kuti unofanira kusvika pamudzi kuti ugozvigadzirisa wazvinzwisisa. The king won't give up their power, Mambo haasi kuzombo give up masimba ake, so you have to take the kingdom by violence. saka unewo kutofanira kuzotora umambo ihwoyo neviolence. And we would define violence how? Violence netichidefina sei? Illegal. Illegal, Sezvinhu outside zvisingatendedzwi, of the system. zviri illegal, zviri kunze So I kwesystem. want us to see that's the logical steps of how we began at class 1, everybody saying outside of the system. Saka ndoda kuti tione kuti ndo masteps ari logical atakatanga nawo kubva paklasi yekutanga vanhu vese pavaiti kunze kwesystem. By the time we get to the end, what do we realize? Patakazotonosvika kwokupedzisira takazoona kuti kudii. And they said we can't do that. Pane ati hatigoni kuzviita. You don't even need to do that. Tyler said we don't need to do that. Tyler akati hatina need yekuzviita. Bob? We vindicate Satan if we work outside the system and do illegal stuff. So Bob says that it would then vindicate Satan's arguments. Bob akati zvinozo vindicata ma-arguments If we aSatan. work out of the system, he No. would end up winning. Tikashanda tiri kunze kwesystem, iye anopedzisira akuwina. So all of those answers are correct. Saka mhinduro dzese idzodzo dziri correct. But what I want us to remember, Asi zvandoda kuti tirangarire, when I was, I guess, pushing through those classes and cajoling people, pandaipusha mumaklasi iwayo ndichitaura nevanhu, in order to say that you work within the system, what would it mean about you? kuti iwewe utaure kuti unoshanda uri mukati mesystem, zvaizorevei pamusoro pako? You claim to be radical, Kuti uri kutaura kuti iwe uri radical, but you're what? asi uri chii? You're liberal? Wati uri liberal? Yeah, let's get to the good words. And Lisa said hypocrite. Elisa ati hypocrite. Penny? That big F word. Fake. Good. Hanzi unenge uri fake, une We're all uchinyebedzera. fake radicals. Munenge muri maradical ari fake. Oh, I know, because we're all Laodicean, that's why. Mwati ane mhaka yekuti tine tiri Laodicean. So we try to explain our fakeness with this Laodicean model. Satozama kutsanangura kuve fake kwedu nemodel iyi yechilaodicea. So borrowing from a Bible verse, Asi tichikwereta kubva kuvhesi rekubhaibheri, we turn the truth, mwakapidigura in chokwadi, parenthesis of God, into a lie. kuti chigove We manyepo. we then believe lies about ourselves. Vanhu vakabva vatanga kutenda chokwadi pamusoro pavo. And when the human mind begins to believe things that are wrong about itself or uncomfortable, Pfungwa yemunhu iyi painotanga kutenda zvinhu zviri wrong pamusoro payo kana kuti zvisiri comfortable, what do you end up doing? unopedzisira wakuita chii? You end up trying to fix the problem. Unopedzisira wakuzama kuda kugadzirisa dambudziko racho. That's how the human brain functions. It doesn't like having a disassociation. Ndokushanda kunoita pfungwa dzemunhu, hadzidi kuve nedisassociation, Cognitive dissonance, I think is kuve the term. necognitive dissonance ndovara racho. So then we have to persuade ourselves that we're what kind of people? Atei takufanira kuzozvinyengetedza manje kuti tiri vanhu vakaita sei? Sinful, bad,
wicked, lady sin, all negative vanhu vari connotations about ourselves. chitema, vanhu vakashata, vari mulaodhesiya, ese maconnotations akashata pamusoro pedu. By the time we got to the end of last week, I hope all of that got erased from our psyche, from our consciousness. Patakazosvika pakuguma kwechidzidzo chelast week, ndoimba kuti zvese izvi zvakadzimwa kubva And so mupfungwa when there dzedu. was an instruction a few years ago that said it's our religious duty to vote, Paimbova neinstruction makore mashoma apfuura yaiti ijuti redu riri religious rekuvhota within the system, mukati mesystem, very liberal, riri liberal, very compromising. zviri compromising. Most people didn't think about all those other bits. They just said, yeah, we're going to do that now. Vanhu vakawanda vanombofunga nezvimwe zvese izvo vangoti hatavitozviita isu. Because we're radical, we're going to get to the root of the problem and we're going to vote ourselves out of the mess. Nekuti tiri radical tichaenda kumudzi wedambudziko tozvivhotera chiburitsa Then we matope realize atiri maari. Kwakuzochiona manje. whoever the leaders are, however good their parties are, it's all the system. Kuti zvisinei kuti vatungamiri ndivanaani kana kuti maparties avo akanaka sei, vese isystem. There's nothing radical about anything there. Hapana chiri radical pane So pavari then we have to try to reevaluate what it means to be radical. kwakuchizotanga kuda kunyatsokuevaluata pacha kuti zvinomboreveiko kuti radical. And so then we began to look at Christ object lessons. Ndo patakazotanga kutarisa Christ object lessons. Chapter 5, Chapter beginning 5, page 76 in the English. tichitanga papage 76 muchirungu. Tyler? Tyler. So if we don't need to make the differentiation between liberal and radical, Saka kana pasina need but we are, yekudifferentiata liberal second. neradical, Go ahead. but we're critical of the work thus far in feminism, saying that it hasn't hit the root yet. asi tiri critical nebasa sofa rakaitwa mufeminism, asi tisati tasvika pamudzi chaipo. Should we be critical of feminism then, or Tinofana kunge we've tiri critical the root has nefeminism never here. been reached, I guess? Mudzi wacho hausati wasvikwa And pauri do you actually ndofunga. still need a differentiation? Saka last hatindidi bit again. kusiyanisa Do here you still ikoko. need a differentiation Panenge to pachiri kuda identify that feminism hasn't gone far siyaniso enough? here kuidentify kuti feminism haisati yanyatsosvika kure ikoko. So Tyler has summarized where we've got to, the problem that we're now in, the conceptual problem that confronts us. Tyler azoongorora manje akaona dambudziko riri conceptual Do ratatarisana we have naro. to go and undo what we've been taught? Toenda here tonodzura bvisa zvinhu zvatakadzidziswa. Where did this idea of being a radical feminist come from in the Why- context of this movement? Yekuva radical, yekuva radical feminist yakabvepi mucontext yemovement iyi. Who invents that term for us? Ndiani akatipa vara iroro. Lisa? So Elder Tess, Saka Elder Tess, whatever angel you want to make her, we know that she delivers the midnight cry message. zvisinei nekuti unoda kuvaita angel yipi, tinoziva kuti vanotipa midnight cry message. So the messenger of the Lord stands up and says something about who we are and what we should be. Mutumwa waMwari anosumuka otipa message yekuti tiri vanani uye tinofana kuve vanani. And it's not some minor point. It's not like some definition from Acts 27 of the name of some town. Haisi point iri mind, haisi kana kuti senge definition ye kuna X27 yongoti guta This is iri the rainzi chii. cornerstone or the foundation of the whole midnight cry message. Hwaro kana kuti cornerstone yeMidnight Cry message yacho yese. And what was the problem? Dambudziko raiva rekuti kudii. That she could not avoid
ravaisagona kuavoida. that she could not avoid, that we ended up getting into. Ratakapedzisira taakupinda mariri. We've already discussed it. Just recap. Tatozvitaura nezvazvo tikungodzokorudza hedu. We can't work with or completely without patriarchy. So Bob said that we can't work with or without patriarchy. Bob ati hatigoni kushanda nepatriarchy, zvakare hatigoni kushanda tisina patriarchy. Alyssa? Alyssa? Have to go outside of inspiration. So Alyssa said she had to go outside of inspiration. Alyssa ati taifana kubuda kunze kweinspiration. So the prophets that we had, the old prophets, Saka maprofita ataiva nawo ekare didn't seem fit for purpose. vakaita kunge vasina kuve fit for purpose. So she offers us a new set of prophets. Saka akatipa vamwe maprofita vatsva. And now what's the problem? Dambudziko raripi manje? It's the same problem. Idambudziko rakangofanana. They are not fit for purpose either. Ivo zvakare havazi fit for purpose. And so you have to ask yourself the question that Tyler asked. It was several layers of questions. Saka unofanira kuzvibvunza wega mubvunzo wabvunzwa naTyler. Anga ari maleya akawanda-wanda emibvunzo. So the first question, Mubvunzo wekutanga. was the midnight cry messenger right or wrong in the cornerstone of their message? Messenger weMidnight Cry akanga ari right here kana wrong pahwaro hwemessage hwaakatipa So you might necornerstone say, well, I've got faith, unogona kutaura kuti but you ndine need some kutenda, evidence. asi unonidawo umbowo. Did she offer you as an individual enough evidence Iwe seindividual vakakuofa here evidence, umbowo hwakakwana to say the old prophets are not sufficient? You need to go to the new prophet to understand the truth. kuti maprofita vekare havana kunyatsokutikwanira, unofanira kuenda kumaprofita vatsva kuti unzwisise chokwadi. Or to put it in a more succinct fashion, Kana kuzviisa nenzira imwe yakanyanyokujeka, we're going to borrow a term from the world, tichakwereta kutaura kunowanikwa munyika radical feminism, kunonzi radical feminism. and we're going to say that's what you need Tobva to be. tati izvi ndo zvamunofanira kunge muri. You have to answer for yourself if you believe she was correct. Unofanira kuzvipindurira wega kana waitenda iwewe kuti vanga vari correct. Because if she's wrong, Nekuti kana vari wrong, everything's good. zvinhu zvese zvakanaka, You don't have any problems. hauna matambudziko. But if she's correct, Asi kana vari correct, now you've got a lot of problems unobva waita mazidambudziko akawandisa, because the evidence is beginning to mount. nekuti umbowo hwakuramba huchiturikidzana As the days and weeks move on, mazuva nemavhiki zvichipindana, that we're not as radical as we thought we were, kuti hatina hedu kuzonyaita radical zvataifunga kunge kuti tiri. and radicalism doesn't even work. Uye kutove radical uko hakutonyatsi kushanda. So I've said explicitly now that feminism delivers everything. Ndazvitaura zvakajeka izvezvi kuti feminism inotipa zvinhu zvose, Just the word. vara racho chete. So if you were to use either the mathematical concept of a Venn diagram, that's VENN, Kana tichigona kushandisa concept iya yekumaths yemadiagram aya ainzi mavenn diagram. I think we're all vaguely familiar with that.
mathematical model. Ndofunga kuti mamodel aya eMaths tichiri kumarangarirawo. We just call it compare and contrast, perhaps. Togona It's a looser kungoidaidza definition tichiti of that. kufananidza nekusiyanisa, ingori definition yakangoda kufanana. What's the maximum you can have percentage-wise? Tichitaura nemapesenti, maximum yaunogona kuwana ndeipi? 100%. 100%. If you start dividing things out, you just get ratios which always add up to 100. Ukatanga kudivhaidha uchipatsanura zvinhu, unongozowana ratio inongozoti ukaedha inotipa futi Where am I going 100%. with this? Tikuenda kupi neizvi? What have I just said, I think is a fact. Chandangotaurawo chingori fact ndechekuti kudini. I keep up my Portuguese interpreter keeps cutting out. Is that me or is that them? So we've got a problem. What's the problem? Saka tine dambudziko nderekuti kudii? Where do we start? What have I said? This is a starting point. Tinotangira papi? Alyssa? Well, Percentages. We're talking percentages, remember? right. and Tachitaura percent, nezvemapesenti. So what does that imply essentially? And No. Let's go back. Let's start with a premise, a thesis. Ngatitangei nenyaya yedu. Alyssa said, feminism delivers what? Elisa ati feminism inotipa chii? Feminism delivers 100%. Feminism inotipa 100%. Can you have more than 100%? Unogona kuwana zvakawanda kupfuura 100% here. So if feminism delivers 100%, Kana feminism ichitipa 100%, your next question would be, mubvunzo unotevera ndewekuti, Tyler? Tyler, Are you going with like Black Lives Matter? Or are you going That- with radical versus Let's go with radical. radical? How much? radical I mean, ichatipa it's ngani? Ask the redundant. question. It's redundant. Ask the question. How much? How much does radical feminism deliver? Does radical deliver? Feminism iri radical ichatipawo zvakawanda sei? So we just stick with percentages. Tikutaura nenyaya yemapesenti. I'll get some more questions, then we'll tie it up. Tichava nemamwe mubvunzo then tozvibatanidza. Bob? Bob, Radical feminism, where we've talked about it, can't deliver. So let's ask the question, not the answer. okay, ngativhunzei mubvunzo kwete kutaura mhinduro yacho. Anga ati radical feminism haigoni kudhilivha So Bob says, ndozvatataura. why can't they deliver? That's the second question that we'd have to ask. Saka mubvunzo wechipiri ndewekuti nemhaka yei isingakwanisi kudhilivha. Deliver? So if feminism delivers 100%, how much does radical feminism deliver? Kana feminism ichitipa 100%, radical feminism inotipa pesenti And the yakadini? answer is Mhinduro ndeyekuti 0. 0. So radical feminism doesn't do anything. Radical feminism hapana zvainoita. So if we're going to start by saying the Midnight Cry messenger, Elder Tess, could not be wrong on the foundation of her message, Saka tikangotanga nekuti Midnight Cry yatakapiwa naElder Tess hayaizombova wrong kubva pahwaro hwemeseji which yayo, means radical is real, it's a genuine thing, zvoreva kuti radical chinhu chiri real, chinhu chiri genuine. you have to start there, answer one way or the other. Unofanira kutangira ipapo wotopindura neimwe nzira kana kuti imwe yacho. If your answer is yes, Kana mhinduro yako iri yekuti hongu, radical is real radical ndeyechokwadi, and we're supposed to be that thing, tofanira kunge tiri zvinhu izvozvo, then you find out actually feminism does everything and radical does nothing. wozotodiscover kuti feminism inoita zvese, radical hapana zvainoita. Then you have to try to find what is all this radical stuff about. Then unofanira kuchinzwisisa kuti saka zvekumboti radical izvi ndezvechii. Where are you going to go to find out? Uchaenda kupi kuti ugo find out? Tyler? Tyler,
Can't go to inspiration. So it says we can't go to inspiration. Fela hati hatikoni kuenda inspiration. Can't go to the world, I guess, because the world has given us a broken definition. Kuti tinoenda kunyika nekuti nyika yakatipa definition iri broader. Gotta go to the movement. So now we're going to have to go to the movement to try to understand. That's what Tyler said. Saka Tyler hati takutouya kumovement kuti tizame kunzwisisa. I want to state that I don't have a definitive answer to this, Ndoda kutaura kuti handina mhinduro yakanyatsokuzara panyaya iyi, but I want us to see asi ndoda kuti tione that despite everything that you've been told, everything, not directly by older tests, but everything you've been told or believed isn't quite correct. kuti zvese zvamakaudzwa kana zvamakatenda hazvisina kunyatsokunge zviri correct, kwete naolder test chete. A secular model of, we'll call it, of radicalness won't give you all the answers that you need. Model iri secular yekuve radical haikupi mhinduro dzese dzaunonida. But if it doesn't give you the truth, it will turn the truth into a lie. Kana isingakupi chokwadi inoshandura chokwadi kuti chinge chiri nhema. So therefore, this movement is going to have to create its own definition of radicalness. We'll call it that. Saka Radical movement feminism, of radicalness. ino yaizofana kugadzira definition yayo yega yekuti kuve radical chii. So what are the sources that you can go to? Saka masource aunogona kuenda kwaari ndeapi? Bob says God. Bob hati Mwari. So we could start with God, but that's not so user-friendly. Togona kutanga hedu naMwari but hazvina kunyanya kuita user friendly. We need the mediator between God and us. Tinodawo munhu ari pakati pedu naMwari. That's not Jesus. Asiri Jesu. Be the Bible, inspiration. So we're back to inspiration Tadzokera kuinspiration and the world. nenyika. So now we have to go back and reevaluate anything and everything that you've read. Saka takufana kudzokera tonoevaluata zvinhu zvese kana zvatakamboverenga To find out the truth of what it means to be radical. kuti tigofind out kuti chokwadi chekuti radical zvinorevei. When you get to this stage in a thesis, in a study, that if you're doing it by yourself or in a group that you're walking through, Paunosvika pastage iyi muchidzidzo kana muthesis, paunenge uri wega kana kuti muri muboka, to me, this is the most dangerous phase in the study, kwandiri iyi ndiyo phase yakanyanya kuva dangerous muchidzidzo ichi. because in order to launch out into unknown territory, which is where we're headed, Nekuti kuti ukwanise kuti upinde mumaterritories aya yasingazivikanwi uko kunova and kwatakananga. if you believe the beginning of your journey, the foundation was true, Kana iwe uchitenda iwe kuti mavambo erwendo rwako aiva echokwadi, elder test was correct. elder test vanga vari correct. So now we're beginning to see that there are problems between what she said and what we have discovered. Takutanga kuona manje kuti pane matambudziko pakati pezvavakataura nezvatakudiscover. So before you venture too far forward, Saka usati wanyanya kuenda mberi, you need to pause and reevaluate everything that you've studied unofana kumbomira wotanga kuevaluata patsva zvinhu zvese to make sure zvawakambodzidza you're correct. kuti uone kuti shuwa ndiri correct. And this is where Miller found himself. Apa ndo Miller paakazviwana. I can't remember, was it a decade? When he Achizvirwisa. found the truth. Was it I 18? I think.
Is it 18, 18? I think paiva nemakore 10 kunana 1818 So paakawana chokwadi. we'll talk about, someone said about 13 to 18 to when he actually begins to preach in the 1830s, I think it is. Kubva kunana 1818 kusvikira kunana 1830 paakawana So chokwadi what I want us to nepakazotanga see uchiparidza. is, the children's Adventist version of that history isn't correct. Ndoda kuti tione kuti vhesheni iyaya yeuwanana yechisabata yatinopiwa haisi It's not because correct. he's scared. Haisi nyaya yekuti ari kutya, That's the story we want to give. nokuti ndo nyaya inoda kuwanzopiwa nevanhu. What he's doing Zvaari is kuita he's already realized there's a problem anenge atoona nechekare kuti pane dambudziko between his conclusions and the prophet's statement. pakati pemaconclusions ake uye And now he's mastatements going to spend over a emuprofita. decade rechecking his work. Anozopedza makore anopfuura 10 achidzokorodza kutarisa basa rake. And that's the dangerous phase. Ndo phase iri dangerous. It's not the preaching bit afterwards. Hakuzi kuzoparidza kwaanoita after. So I want to counsel everybody, Ndinoda kukansela munhu wese. when you see apparent problems in a statement or a message of a prophet, Pamunoona matambudziko mukutaura kana mumeseji yemuprofita, and depending on how you count, we've got various prophets that we're talking about now. zvichibva nekuti uri kutarisa chii, tine maprofita akawanda atiri kutaura nezvawo We have izvezvi. Elder Jeff, Elder Jeff, which I really do counsel people not to throw him away too quickly and to not take his studies too lightly. kuti musavakandira panze nekukasika uye musatora zvidzidzo zvavo nezinyekenyeke. You have Elder Tess, Elder Tess and you've got all those prophets in the world, tinavo uye tine maprofita ese arimo munyika. and they're all offering you their perspective. Vese vari kukupaiwo miono yavo. And when I said that Elder Tess is correct, Pandiri kuti Elder Tess vari correct, you have to ask yourself the question, was Elder Jeff wrong? unofanira kuzvibvunza mubvunzo kuti Elder Jeff vari wrong here? Are the prophets in the world wrong? Maprofits vari munyika vari wrong here? And if they're not false prophets, and I don't think any of those three groups are, Kana vasiri maprofita enhema, handifungi kuti mapoka ese ari matatu aya vari takes you back maprofita to enhema. studies that we've done years ago. Todzokera kuzvidzidzo zvatakaita makore apfuura. Can't remember the chapter to hand, but it's the great controversy Handicharangariri chapter, but iri kuna great controversy, where Ellen White discusses that prophets are limited. Ellen White paanodiscassa kuti maprofita vane They're limit. limited by the dispensation in which they live. Vanolimitwa nedispensation iro vanorarama vari mariri. They're limited by the way that they were brought up, Vanolimitwa nenzira iyo vakakudzwa mairi, or how they, I say this another way, how they engage with society. uye kuti vanoengenja sei nesociety. They have their own human biases. Vane mabias avo pachezvavo vari vanhu. And so you can see that it's not that straightforward to say we have true prophets and false prophets. Saka unozviona kuti hazvisi straightforward kuti unogona kuti une maprofits vechokwadi nemaprofits venhema. I think in the movement, sometimes people use the term sifting. Mumovement dzimwe nguva vanhu vanoshandisa kutaura kwokuti kupepeta. You go to the true, Unoenda kuchokwadi, maybe you'd say the left, pamwe unotora left, and you have to work out every statement that they say, whether it's true or not true. uzoweka out kutaura kwese kwavanoita kuti ichokwadi here kana kuti hachizi chokwadi. And the difficulty that you face is when you find something is not correct or not true.
Dambudziko raunosangana naro nderekuti kana waona kuti chinhu ichi hachisi correct kana kuti hachisi chechokwadi, then you have to demonstrate why or explain why it's not right. unozofana kuratidza kana kutsanangudza kuti nemhaka yei chisiri correct. So I want to summarize. Ndoda kupendera. We've been discussing the subject of radical feminism. What does it mean to be radical? Tatiri kutaura nechidzidzo chefeminism iri radical. Zvinomboreveiko kuti In radical? order to do that, we compare. Kuti tigone kuita izvozvo takafananidza. It seems to me that when you compare it to mainstream feminism, which is liberal feminism, there's no difference. Kwandiri zvinoita sekunge ukazvifananidza nemainstream feminism inova liberal feminism, hapana musiyano Feminism does uripo. everything for you. The term radical is redundant. Feminism inokuitira zvese. Vara rekuti radical kwangu kungodzokorodzwa. Elder Tess says it's important to identify as a radical. Elder Tess vakati zvakakosha kuidentify semuradical. On your behalf, I'm saying Ndakamirira imimi ndiri kuti I don't even know what a radical is. There's no evidence that they do anything. handitombozivi kuti muradical chii. Pana umbowo hwekuti vane chavanotomboita. So then we have to go back Tochifana manje kudzokera and try to understand what it means to be radical. tozama kunzwisisa kuti zvinorevei kuve muradical. And it's not a secret. Haisi secret. I've suggested going to Christ object lessons as a means to trying to answer that question. Ndakasajesta kuti endai kuChrist object lessons senzira yekuzama kuda kupindura mubvunzo iwoyo. Let's close with prayer. Ngatifarei nemunamato. Holy God, I want to thank you Mwari vatsvene, ndoda kukutendai for the journey that you have taken me on. nerwendo rwamakandifambisa parwuri. It's always a blessing when we can come together Chinogara chiri chikomborero apo tinogona kuuya pamwe chete and be traveling companions. tova vafambi vanofambidzana. When we can do that, Patinogona kuita izvozvi, we can have fellowship with each other. tinogona kuva nekukohwerana pakati pedu, We can have companionship. tinogona kuvawo neushamwari. And not only are those social relationships that you have given to us nice, Masocial relationships amakatipawo haana kungonaka chete, but you are beginning to show us asi maakutanga kutiratidza that they're one of the tools to re-educate us. kuti ndo imwe yematools ekutidzidzisa patsva. Help us to walk carefully Tibetserewo kufamba zviri careful so we don't make shipwreck of our faith. kuitira kuti tisazova tinopwanya kutenda kwedu. Thank you for all that you have done for me and you continue to do for this movement. Ndinokutendai nezvamakandiitira inini nezvamunoramba muchiitira movement ino. In Jesus' name, Muzita raJesu. amen. Amen.